Muri ya Zimbabwe tinokuchingamidzai zvekare pano pachano yedu yepaurimbo TV. Tichikutambirai tichitenda isusu kune wese achiuza kuti munzwe nhau dziri kupisa-pisa mukati menyika yeZimbabwe. Naizvozvowo tinoti kana ingari first time yako uchangotanga kutibata, sekutaura kwatinoita nguva dzose kuti you unofanira kubaya pansi subscribe ndiko kuitira kuti unzwe dzimwe nhau dzatinenge tichipakura maawa ega ega. Naizvozvowo rega tipinde isusu munhau dzedu dzatisangana zvekare kari kechipiri pano pachano peji renyu. Panguva inoyo ndave ndakakubatirawo chiziviso kubva kune mutungamiri wenyika yeZambia, President Hichilema Hakainde, avo vanova vane mashoko avakaisa kumacitizen eZimbabwe vachitenda kunyanyanyanya nebato reZANU-PF ne 44 years independence idzo dzakaitirwa kwamurambinda sekuza kwese kwatiri kuitira dzakaitirwa kumanikaland kunova kwamurambinda. Saka naizvozvowo tiri kuona isusu kuti purezidendi weZambia akaisa mashoko ake achiti ndiri kunzwa kufara nebato reZANU-PF mafambisiro avakaita independence. Naizvozvowo tungotenda isusu zvikurusisa ndi purezidendi uyu weZambia. Inova iri nhau yakazoita kuti macitizen eZimbabwe ange achizopokana nemashoko aya kana kuti neposti yakaiswa navaHichilema Hakainde mutungamiri weZambia vachitiwo imimi ndimi masadak leaders acho. Saka kana naizvozvo makuzo pemberera bato riri kumbunyikidza kodzero dzevanhu, makuzo pemberera bato riri kutsikirira macitizen eZimbabwe, which means zviri kurevei, which means muri kutonakidzwa nezviri kuitwa nebato reZANU-PF. So ndomatauriro anga kutiwo macitizen eZimbabwe kuburikidza neposti iyo yatati isusu tinge tichionayo pana patichionesanawo nayo yakaiswa nemutungamiri weZambia vaHichilema Hakainde nezuro apo pavakanyora vachiti wishing president at ED Mnangagwa and the people of Zimbabwe a joyful 44th independence anniversary, share long standing historical ties dating back to pre-independence era founded on mutual trust and shared values. Congratulations to our Zimbabwean brother and sisters. Ndiyo posti yayo kavaisa iyo kutwitter page ravo kana kuti X. Chinzwai macomment section emacitizen eZimbabwe about now iyi macitizen eZimbabwe haana kufara nazvo zvakaitwa nemutungamiri weZambia. Pane vamwewo tikapinda mucomment section vari kubva vanyora vachitivo, this is an insult to Zimbabwean to be honest. Why do SADC leaders act as if all is normal in Zimbabwe? Anzi sei masada leaders muri kutoacta sekunge zvinhu zvese zvakarongana kana kuti zvakaringana munyika yeZimbabwe. Vamwewo ndokubva vati don't lose your way, this is disappointing. Vamwe ndokubva vanyora vachiti South Africa took advantage of Zimbabwe politically and economically are downfall. Please do not, you are the only shoulder we can lean on. Stop the insolvency of Zimbabweans in our Southern Africa region and abroad as cheap labor. Vamwewo ndokubva vanyora vachiti, comrade, what happened to the SADC news? A position of not recognizing the 2023 Zimbabwe election and subsequently this mutungamiri wamukaisa uyu haaziriye ari kutonga nyika yeZimbabwe. Saka macitizen eZimbabwe muri Zimbabwe ari kupokana nezvakaiswa izvi nemutungamiri wenyika yeZambia vachikorokotedza bato reZANU-PF. Chinzi aiwa imimi semaleaders eSADC hamungawanikwe muchidaruka muchifevhera kana kuti kusapota bato riri kutsikirira macitizen aro. Naizvozvowo hazvifanirwo kunge zvichiitika izvozvo. Zvisine izvozvo posti ndoyanga ndakuisira iyo pascreen apo. Zvakare izvozvo macomment section eposti yavaHichilema iyi anga achikomendwa nemacitizen eZimbabwe ndo andanga achikuverengerai avo tichionesanawo. Ndiroka basa redu tiri pana Paurimbo TV, tenge tichingokuzivisai zviri kuitika mukati menyika yeZimbabwe kuitira kuti muzive kumatiumana esamuri enyika. Naizvozvowo munopaonawo sei zviri kuere zvakaitwa izvi navaHakainde Hichilema ava vanova mutungamiri wenyika yeZambia. Vakagona here kukomenda bato reZANU-PF vachitenda ne44 makore wana Zimbabwe kuzvitonga. Uye mucomment section tichionesana semacitizen eZimbabwe kuti munopaonawo sei apa. Dzimwe nhau sekutaura kwandinoita panapa Paurimbo TV ndinokupai maawa ega ega. As long chete kune nhau munokwanisa imi kudziwana ipo pachano yenyu inoyi yaPaurimbo TV. Mwenezvo rakanaka vatariri, tobatana futi maawa anotevera tichipatana panapa nhau. Uye mucomment section muchipawo pfungwa dzenyu semacitizen eZimbabwe kuti munoionawo sei.